tikadzoka zvakare nenhau dzaHamani chikomana chanetsa chabuda chiri kumba kwamura to the rarest chikomana chinonzi Hamani kana Hemeni asi vanhu vanenge vachiti vamwe vakati Herimani vamwe vakati Hamani isu tikati aiwa muri kureva here Hamani pamatanda ake panenge pachinzi mubhaibheri shoko raMwari Hamani pamatanda ake kana kuti vari kureva a different Hamani hatizozivi ipapo the pronunciation I think it differs hazvina kushata tobva ipapo tienda pakuti vanhu vakadanzirawo vamwe vakatendera kumafacebook siti nekumainstagram avini zvikanzi this new kid on the block kana in the block manga muchiziva here kuti ari related kana kuti anozivana nani naNovikis munomuziva here imi Novikis ndiye anoti kana chipa nenge achiti so no tekenyedza zvavanenge vachipa chaizvo but inini ndakati pandainzwa vachita zvokuimba deroka zvaita sekuti zvikongolese kind of kana kuti rumba something like that ende kaaccent kavo so handihwisi kuti kari mixed ndokubva ndaenda kumbonoona mamwe maarticles akadii akanyogwawo zvakare nemamwe edu atakutanga kuchiuploadwa pamawebsite edu kuti aiwa kwanzi chikomana ichi chinonzi chiHamani chine makore anokosa kuti icha 14 chine makore anokosa kuti 14 iko kudaro ndofunga pari zvino ndio angatonzi he is the youngest artist ari kuchilisport maona manje saka ari unzi he is Zimbabwean Congolese kureva kuti majinzi ake ane Zimbabwean mukati neCongolese mukati hatizoti ndo the reason why vachiimba like that here Novikis nachikomana Hamani ichichi I don't know asi unogona zvake kuimba atidi kura nhema ende pavazoinda kuya zvikanzi pandanichiverenga pangu zvikanzi chikomana ichi chinonzi Hamani chinoto even voice coach wacho unonatsa kuti ndiye Novikis uya kuna vasingazivi Novikis uripo futi mumwe unoimba Novikis wakatoimba nani naButi XQ vakatoimba vakatochirelease mamwe vakachipindira zvikanzi manga muchiziziva here futi kuti chikomana chinonzi Hamani ichi mukati mevidhio yavakaita naNovikis featuring XQ iyoyo tekenyedza chaitamba vanenge vachitamba tekenyedza ndizvo vanenge vachita kada hazvina kushata uchi chikomana ichi chiri kutrenda ende ndonasa kutoti tichiri nacho kusvika paKrismasi tinenge chidaro nekuti ndo type dzesongo dzekuti munenge muchipinda kana mukereke muchiti kana paipo munenge uda kunoti kwaproposed handifungi kuti iri right pakuti urambwe munhu ungarambwa nesoft song like that inonakidza kudera hazvigoni vanhu vanodanana ikuko konzi fane vamwe vanodanana aiwa unogona zvake kuzoti tarenda rekuimba irorero rinozotisiyanei isusu tiri kumadhoremi ivo vanenge vakumafifafi solali ndoko vanenge vari ikoko kwasi chilisport chakabuda hazingamboiti ndokubva chaenda kumba kwamaimurira kwamaiti tichikandiita chinoimba chaimba memwana chiriko chikatamba nanatitionga chibuda chitambawo zikamboiti zvinazvo zvakanaka tichiri ipapo zvakare murava akati aiwazve iwe vachikomana ndoda kuti umboimba direct kwete vanhu vaya vanoita zvokuvhufungwa kuti aiwa makaitwa cooked and edited nevanhu vechilisport isu zvatoda kuti muiteka iwe wechikomana Hamani imba uga kudeo direct guys that kid can sing Hamani can sing guys waimba kati iyo anenge achiti vanoda kudhakwa vanoda kuita sei zvevasikana vanodzakwa vanoita sei zvaanenge achita zvezve uneimbo vana vamwe vanodanana vasikana vana vanodanana ivo vanodhakwavo zvakanaka singamboiti ndikati mwana uyu is talented. Where was this kid? Chii chakachita wakachimbobikika here achimbonzi ngaamboibva kana aibva wozomuririsa I don't know. Saka inini manje I've never been to Congo Brazzaville or Congo kwacho nekwavanobva kuti akuda hatizozivi kuti type of dressing avo vanenge vachinzi maslay acho anenge akamira sei kana kuti vachicelebrata munhu unenge achinzi uri kutrenda mazuva iwayo. Can they dress like this? I don't know. This one was my imagination yekuti kuda vari ikoko kwacho ni tongosanganisa tiri ikoko neshona yedu tichitaura nechi representative kuti awa tinoti welcome Hamani mumastreets umu nemuma-avenues nekuti uchangochitrenda zvako ndinozototi zvinhu zvacho zviri kutoita tichiri ipapo zvakare chikomana Hamani chabva chapuwa yambiro yekuti kune vaya vanotaimira maartist anenge atanga kurira vakangohwa kuti muartist uyu watanga kungorira kuti nkirinkirinkirinkirin watirenda waita kana mamiliyoni maviewers vanhu ivavo tinovaziva
vanhu ava hunhu hwava ndehwekuti vanoenda kuna artist vomukwevera kwavari kuti chiimba zita rangu. Indikati who be that person? I don't know. Wona manje nekuti angari madimikira. I don't understand nangu madimikira si vakatoudzwa ipapo kanzi chizokunzwa chiimba kuti nanga zvakati ninge zvakati mukati momo imba vasikana vako ivavo ndo vatoda kuhwa kuti uchiimba kuti vasikana vanodanana ndo zvatoda kunzwa izvo kuti very soon unonguva kutanga kuti ningi featuring tikangonzwa utodero izvo wazwa kuti wainda ibvo wazwa kuti wainda nekuti vakatozvimirira vanhu ivavo vanoita zvokuti pakangonzi pabuda artist munyowani wapisa vakutoti artist ndiye ndau yekwandiri atava kundimba zita rangu. I don't know. Who am I to know? Who am I to conclude when I actually don't know? Kuti akati wandiani papo pangwai. Saka tichiri papo zvakati kuti akana masters akaita kuti achinda mwana achitamba achiimba memwana zvakushata ende tsomuterera anga aripo ari busy achida sei kuzama kufona wakachifona anga achidisturba zvake live anga aripo vanhu vakadanza chimbomira vedu tikumboita zvichi zvemulive vosvika ndiri pagedhi vanhu vakafunga kuti ijoke kuti tsomuterera ari pagedhi anga atoripo pagedhi zveshuwa vakazvisuka paya nana Levels Studios wangu ari koko nana ivo DJ Fanda nemumwe wangu ane gitara rake ranga riri suroko handimuzivi kuti unonzani asi wanga ariko zvakare achita zvekuimba kudiro saka ndopatozonzi vana Levels munombohwinawo maawards here zvikanziso hatihwini asi nhau yanazoibata kuti nekuda kwei vati ivo havahwini handina kuda kunyatsa kunzwisa kuti zvafamba sei papasi wangoti anziso hatihwini kuda noproducer unonzi havatendegwi kuti vahwina I don't know ipapo asi tichiri ipapo zvakare vanhu vafara zvikanzi uyu ndiye mwana unonzi une chipo kwete zvokufoseredza he is talented ko he is left handed ndokuti vatozakanzi ndisaine ndisigineche ndisure ndinani ndatekeredza nekuti ukasenga aenda kumberi unozoredza kubata zvikanzi muri hamuna godo nemunhu you are very good maita se masimudzira mwanhu ndo rinoratidza kuti no jolosicity in you hatidi vanhu vanoti jolosicity ayoyo jolosicity kuketi family kwanza kuna izvozvo vanhu avachiderawa zvikanzi nevamwe zvakare this guy he looks very humble Hamani to the world vedu kana ndichikangasa pronunciation yemwana uga mundiregerero asi inini pesi pandinoverenga ndionesa kuti pakanzi Hamani handiti zvanzi is talented nokuti vanhu vanongotanzi hazvino kuti kana wakuimba ovha wasiyawo mabhuku handizoti unogara kumbare wekuti wandikwanzi kumbare ikoko hakuna kuita sei kuti hazvekusiya mabhuku kuita zvinodhaka nekuti unogona vamwe ndiwa kuti organize auye kuSM fana ushu he is talented nevamwe Fandani na Levels makapinga vaenda naye mwana ushu zvikanzi pasina Fandani hapana zimidhanzo Fandani na Level marry me please vamwe vangashidera vamwe kati how old anzi une 14 years pama ati kwandaiverenga tichiri ipapo zvakare zvikanzi nepost yaziswa my Friday was a good one with our young talented Hamani alongside Fandani Levels solution neex yangu tomuterere Thomas Chesha wanga aripo wainda koko zvakare akapfeko heti yake yemurara hazvo kuti pamwe ndo yandikutorepresenta I don't know kuti ndikurepresenta heti yatsomuterere yemurara kana ndikurepresenta Congo dressing I don't know ndangofungawo kungoita like this tabva ipapo tenda pakuti zvakare vamwe ndokudanzira vakati is Levels married and I don't know as well vamwe vakati vabva vauya nemwana nhasi chaiye pamangozvitaura makakosha maititi mwana akutoenda $100 yake pakuzonzi ex apo boy here ramba kuramba umwe wangu ndokuziva unomirambira tsomuterere atsomuterere unotora mapicture ka tsomuterere unozviplesa ega unochita place holder kuita replace unokureplace hatokosi kurata zvemangwana ezvokusiraita zvokuti unongozviisa face yake ndo aunozviisa face. This is beautiful. This guy Tom have a good heart. We love you, dedicate father or ex dedicate fear. Ameno iko koko. Levels aneka we got that so dudu. Goti kamwe kachiu kari class so kakungoti ngale so anongodika so ameno I communicating achivunza vamwewo. Nice to encourage our future generation. Well done, my titi. Blessed Friday, Mura alongside Kate Father Zim. Well, what a nice day for Tom ex Father Kate. We love you, Fandani and the Levels. Dimi mabika ma upcoming artist edu. Tom alongside whoa, nice. That small boy is talented. Kureba Hamani. Levels watch on the opiko. But now as Levels. Levels is the one angakata mpupi. Yeah, Levels, yeah.
that young anenge achingosekerera zvake pese futi panenge he's always smiling that much ndandozvandakanotisa kuti Levels is always smiling akadai ameno ukasmile ukakika anenge akangoita so kari unique ndo munyanya kumunotisa kuti he's always smiling. Further na Levels, musamire kusimudzira ma upcoming talents. Please keep it up, guys. You look good together, guys. To that young talent, so wish you the best. Levels are so chilled anyway. Good seeing you. Oh, that was a long and lovely alongside stepfather Kate. Not forgetting me, the camera lady, looking fresh always, mommy. Never more out. Shemi seems like Tom Anotola Maititi, County Jemashuairi. The Munga shame, I don't know. I was going to go I don't know the day that appeared. His Levels married, asking for my mother's daughter. Oh, this is nice. So Tom was on the gate for you, Tato Shamsika. Fanda's Levels, big up. Maiti chenjerai kahamani ako kuti kachasta kwasha night Tom iri sei stress level wow aiwa mwana akagonesa song uyi hangu ndakatocha sei ndakatojaiva iri pa repeat nevamwewo zvakare avo kana zvina kushata Tom ndewe nyumurandakadzi kusvika maparadzanswa nerufu zvokwadi anokufarira isingamboiti nevamwewo avo. Happy for you still small boy watoenda nenyika so cause wapinda mumaoko ari bo akaropafadzwa. Good mura spend most of your time nevanhu havana makuhwa. Tom dzomira pedyo sa rudoshe mura muface ane ready ndomufarira maititi ndevamwewo avo. Tom hoi nhasi mwoyo wako wafara unaye zvako murandakadzi wounayisi mwana anoimba zvake uyu. Saka ndo mamwe macomments anga akawanda iwaya vanhu vachimubhiga mwana saka chiga ingotiwo all the best kuna Hamani vanatsomterera vazoguma vaenda ikoko vana DJ Fandani nanaiwawo Levels nemumwe wanga anerekera kusire kwake ukoko aiwa tongotiwo dham murambe mutasei muchiinda mberi nebasa renyu kuitira kuti isusu vanaekera vana Yippisoni kana tozouya zvedu munge muchiti rekodha wayo tinotoimba zvedu atizoswipana naHamani saka ndezvandandakauya nazvo muzuva ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.